nyasha ngadzidurirwe muupenyu hwenyu kwese kwamuri ikoko. Mwari ngavakurangarirei, Mwari ngavakugonesei, Mwari ngavakuitirei nyasha zvikuru. My scripture reading is very short. Mark chapter 11 verse 24, and the Bible reads, "Therefore I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive, and you will have them." So the secret of receiving is in believing. When you pray, pamunonyengetera, believe that you receive. When you ask, when you pray, believe that you receive, and it will be given unto you, and you will have them. On this 50th day of our prayer and fasting, it's a day of thanking God. Kuti Mwari matinzwa, Mwari makatinzwa, Mwari munotinzwa. Mwari mune nyasha, mune rudo noupenyu hwedu. Tinokuremekedzai, tinovimba nemi Baba, nokuti muri Mwari unonzwa, muri Mwari wamasimba ose, wakatendeka anogona, ane rudo nenyasha noupenyu hwedu. We believe and we trust in you. Faithful God, ancient of days, everlasting Father. All the glory, all the praise belongs to you. Tinokutendai Baba. Let me detail it, show my Papa. The believing part is to do with trust, and the trust part is to do with knowledge, kuziva, the ability, the capacity, the love. So Mwari ndi Mwari wamasimba ose. Ari Mwari wamasimba ose ndi Baba vedu kuburikidza na Kristu Jesu. Vari Baba vedu vane rudo nemoyo na upenyu hwedu. So izvozvo zvinotipusha to believe kuti zvatinonamatira vanonzwa, nokuti vakatida tisati tavaziva. Zvatinonamatira vanozvigona, nokuti ndivo Mwari wamasimba ose. Nekuti kana vavhara hakuna ungapfiga, kana vapfiga hakuna ungavhara. Uye ndi Mwari unonzwa vana vake. So tinokutendai Baba nekuda kwesimba renyu. Tinokutendai Baba nekuda kwerudo rwenyu. Your ability, your grace and your mercy. Tinotenda kuti tinogamuchira nokuti muri Mwari wakatendeka, wakarurama, uye unonzwa minamato yevana vake. Tinogamuchira Baba ma financial doors, financial breakthrough. Tinogamuchira Baba vangu kudzoreredzwa kweutano Baba, health back. Utano wakabiwa nemweya yetsvina, utano hwakarwiswa nezvirwere, tinogamuchira kuporeswa, nokuti shoko rinoti nemavanga aJesu takaporeswa. My relationships are under attack Mwari. Mweya wokurejectwa, mweya werejection tinourayira. Tinogamuchira favor to be accepted. Favor and the power to bounce back in whatever zvatanga tadonhedzwa, tarudiswa newakaipa. Asi tinotenda kuti Baba matipa simba, manzwa kuchema kwedu, matipa nyasha, matigonesa. Tadzorera mbiri yose kwamuri mutsvene makatendeka. Muzita raJesu Kristu weNazareta, riongwe rikudzwe risimudzirwe zita renyu rinamatwe, nokuti makanaka Mwari wangu. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. So, chinoequipa a believer, prayer, fasting, then action. Action rukureva kuti kurarama shoko, kuita zviri mushoko. But haugone kuita action usina instruction. So ndinonamata kuti Mwari, iwe mweya mutsvene, vataure mauri on what to do. Iwe Mwari pachavo vanotaura. Zvakafanana neissue yegiving. Giving is a lifestyle of a believer, but haibve outside as an instruction to tell you to give. But kana wa a believer uchitrust uye Mwari vachitaura muupenyu hwako, you can have conviction from within your heart. The Holy Ghost can talk to you and convince you to act or to do from inside you. Munamato wangu kuti Mwari pavanotaura mauri ugone kunzwa. Mwari pavanoisa conviction mauri ugone kuzvigamuchira kuti Mwari vataura uye ndine zvandinofanirwa kuita. It's good to pray, it's good to fast.
But after all, it's also good to give. Ogenda kubukura Isaiah 58. Isaiah 58. Paranotaura pamsoro pe fasting. It accompanies fasting and giving. I'll read the scripture now. Isaiah 58 from verse 6. Is this not the fast that I have chosen? To loose the bonds of wickedness, to undo the heavy burdens, to let the oppressed go free. Mutamye prayer and fasting. You also pray for God to grant you the grace, the ability or the power to forgive. I see human nature is the nature of God. So you pray for God to impart you his nature so you can be able to forgive. Because unforgiveness is over a blockage to a blessing meant to come into your life. So in time of prayer and fasting, we pray for the grace and the mercy to have the heart or the spirit to forgive. To let the oppressed go free, and that you break every yoke. Is it not to share your bread with the hungry, and that you may bring to your house the poor who are cast out? When you see the naked, that you cover him. So there's action really accompanied ne prayer and fasting. Action hiyo inodeni mupenyo wako. Maybe I need to read again. Verse 8. Isaiah 58 verse 8, it reads, Then your light shall break forth like the morning. Your healing shall spring forth speedily. And the glory of the Lord shall be your rear guard. Then you shall call, and the Lord will answer. Then you shall cry, and he will say, I am here. Prayer, fasting, and giving. And when you cry unto the Lord, he will answer you and hear you. May the Holy Ghost convince you. May he himself, ataure mauri. Hakuna chinhu chinoattracta blessing sekuita action yauri led by the Spirit of God. Zvakanaka kunzwa Mwari vachitaura from within you and act according to his word. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. There was a day, I'm sure it's last week. Yeah, last week, ndakanonoka kuita live. Then somebody, sister, she's not online today, anonzi Rebecca Ngwarat. She came to meet my inbox. Ndokuvati we had sukuona live morning devotion today. Ndikaudza issue network, issue data. She sent me data to broadcast. That whole week, taka broadcaster using offering her money. Handi zvinhu zvatinouya pabroadcast chiti parikudiwa mari yedata. But she picked the signal in the spirit and she was used by God to go to minister in that week. Ndokubva vasenda that voucher airtime so that to go to broadcaster. There are a lot of people who are convinced by God to do things in the house of God. I respect that. May God bless you. Ukaona munhu achiita chawaitarisira kuti chiitike kuda kuti Mwari vagona kutaura nemunhu iyeyo and akagona kuzvideredza kuti aite sekutaura kwaita Mwari. Guarantee a blessing inobva mu inner conviction yokuti Mwari vatiita sei uye ndokubva waita than from outside. I remember there was a time Sister Dadita Fish was in Zim. This light that kushandisa papa phone, this backup light, the ring light, she bought it for us from the inner conviction. So there are times yekuti you need unofanirwa kunyatsoteerera kunzwa Mwari vachitaura mauri concerning his work, concerning his house, or concerning his servants. Not for me only. Zvichida kwauri, zvichida kwaunogara, zvichida kwahama dzako. May God push you to do something.
Okay, let me download ndikupe zviri pachena zvakadai so. Giving is the principle in the word of God. Giving me haisi principle, a choice. So you unogona kuignore vamwe vanhu, but mweya mutsvene wokuratidza kune vamwe vanhu. Vanhu ivavo vanogona kukujaja kuti you are not a giver, but nenyaya yekuti haupe iwo, but mweya mutsvene unoramba achikublessa because you act according to the instruction. So giving me a choice, which means you have a choice to give or not. But giving is a principle. But wekupa wacho yasarudza, and the Holy Ghost can speak to you on that. But chandinogona kutaura newe chiri pascripture giving. But instruction ya Holy Spirit where to give and who to give. Chiri pachena chaunofanirwa kuziva, chaunofanirwa kurarama machiri kana wakuita prayer kuti Lord show me where to do it, when to do it, and how to do it or how to go about it. So giving me is a choice. Giving is not per level a choice, instruction. Mwari ngavataure newe ugone kurarama as a believer. Why? Because kune door rinogona kuvhurwa by praying, kune door rinovhurwa by fasting. There is another door rinogona kuvhurwa with giving. There is another door rinogona kuvhurika muupenyu nekuti you are humble, ne humility. So kingdom yaMwari ine makeys. Each and every key rine chekuita ne different door in life. Mwari pavanotaura newe in your spirit, mweya mutsvene ngaakubatsire kunzwa that conviction, and ngaakutungamire to act upon that action yezvinhu zvaataura newe. Why? Because the Lord God avanyarare uye avaregedze kuropafadza munhu unoita sekutaura kwavo. I've seen this in my life as a believer or as a preacher. Do you know kuti principle ye giving aisi vana vesangano ndiye mutende wese, including the preacher, the prophet, the pastor and the evangelist. It's a lifestyle we are meant to live. Upenyu hwatorarama. So tinodrive kana mweya mutsvene na Holy Spirit to do things in the kingdom of God. So neimwe nguva munhu unonzwa sekunge Mwari vakanyarara pakuudza zvekuita. Gamba neimwe nguva Mwari vanotaura zvekuti uite, but mauri muri kushayiwa that conviction yekunzwa kuti God is speaking, or else the instruction inogona kuuya as a challenge, sechinhu chinokuremera muupenyu. Zvinotoda mweya mutsvene kuti ave mubatsiri kuti ugone kuita sekutaura kwaMwari. I remember when the Lord gave me an instruction yekuenda mastreets kunoparidza, it was a challenge. Why? Because ndaiti ndikazvitarisa hembe dzekupfeka, things were not okay. So ndakava nemind yekuti zvinhu zvikaita right then I'll go. But Mwari vakandipa that conviction. Somebody asked me kuti wakazvigona sei when things were like this. Wakapfeka boots dzakabvaruka, hembe yakabvaruka, wakazvigamuchira sei to go public like that? The answer inongoreva kuti the Holy Spirit convinced me, akandipa the courage and the grace to stand. Ipo paine ma reasons ekuti hazvigone kuti umire wakadaro. Mweya mutsvene kana ataura mauri, ngaakuwanire nyasha dzekuti uve neconviction, nekukusimbisa, nekukugonesa kuti ugone kuita. Why? Nekuti zvine chirevo, Mwari une chikonzero. You remember incident ya Daniel? Vana Daniel vakasvika pakusarudza pamberi pamambo vari muforeign land kuti isusu musatipa nyama, tichangodya hedu mavheji. A prophetic fasting. I'm sure you remember imwe sermon yandakaparidza concerning Daniel fasting. Kuti pavakamira kudya nyama vakadya mavheji, vakacreata a nature yakanoaffecta the environment yelion, yeshumba mulion's den. Ivo pavakakandwa, shumba dzakambomira kudya nyama nekuda kwekuti ivo vari kunze ana Daniel
vakambomira kudya nyama for 10 days. So pavakaiswa mugomba reshumba, shumba dzakatakura the nature yaNadhani kuti vanhu vekuti kana vari panzvimbo nyama inomboregedzwa. Pavakaburitswa vanhu vakakandwa, shumba dzikadya futi vanhu vanga vakandwa. Kuti dzakangomira patime yaDhaniel nokuti Daniel ane time yaakamira aine mukana wekuti agone kudya nyama nezvinonaka zvamambo, akasarudza kudya mavheji. Kureva kuti it was a prophetic fasting. Vane zvavasina kubata zvikakonzera kuti ivo varegerwe kubatwa. So Mwari pavanoisa conviction, Mwari pavanotaura newe to do something, especially in the subject here giving. Ukanzwa that conviction in you, ukaita, I assure you, mukutendeka nekururama kwavo Mwari avakunyadzisa uye avakurasisa. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. May his blessing be upon your life. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Bye-bye. God bless you. Bye-bye.